Ndofambana Yesu chete ndofambana Yesu. Kwazoite. Makadiwo bamni. Tiripo zvakashimba. Ndakasimba zvangu bamni. Ndiripo zvangu. Forest iri kwanaona foni chipinda. Ndi mind ni nauri watete. Vana kugara. Kugara ndatingotaure edu takamira zvakadai pamwe. Kwakanaka. Tete mwana wanyu ari kumba. Maitani. Sari kumba kwari kukonzera nyonganiso dzisingaite ende inini handichakwanisi kugara naye. Inga ndakauya wani ndikasiya kupura. Ndikaita zvese zvinodiwa kuti tisagare tese. Zvino ndakazongoerekana asvika aka hakutanga kukonzeresa hondo pamba pandiri kugara. Nevanhu vangu neshamwa dzangu dzese ari kurwa nadzo. Ndashaya kuti ndoita zeitete. Ndikumbirawo kuti mutore mwana wenyu. Pakanaka bamnini. Maitanya hatikwanisi kuvatora baba mnini. Nguva yareba musina kana kumbouya. Unoripa mhosva yenyu yamakapara kunali. Kana maripa mhosva yamakapara baba mnini. Kunali Maitanya ndopa tichakwanisa kuti tivatore. Izvezvi mumbogara nawo. Saka patiri mukundimanikidza kugara nemunhu wandisisade. Iye asisandide. Inini ndichatokumanikidza chikonzero baba mnini. Mhosva yamakapara ndo yakuita kuti tikusungirire kudaro. Kana zviri zvekuripa munonditaurira ndonyasoripa zvakanaka kwete kuti munongounza munhu kumba uku zvekumanikidzira kuti tigare tese imba yerudzi munoona zvichicheretozvo munoona zvichiitere zvakadaro rudo rwerudziro. Bamnini zvamataura ndazvinzwa asi kuti nyaya iripo ndeyekuti tangai maripa mhosva yamakapara. Zvese hazvinetse kana mauya mukaripa mhosva. Tinotora Maitanya vodzoka mumba. Urayano. Nina uye yekumanikidza zvimwe sisaita. Baba mnini chandokuudza ende chekuti kana mukaurayana ikoko ndezveikoko. Isu kwedu wedu tinomuda ari mupenyu. Ripai mhosva dzenyu mupedze musati maurayana. Andozvamuda kuti zviite. Ripa mhosva. Kwashota mune zvamuda kuita zvakashata. Manje wekwedu ukauraya imi kwenyu kunoshota wese. Alright tete. Pane chinowana muzukuru wenyu. Nini ndakutaurira tete kuti handisi kuda nawedza. Tatenda taonana tete. Asi uripe mhosva dzako iwe. Usatityise. Usatityise. You can't born as my classes. Why are you still working with this? There's a reason why I'm still working with those. I'm sorry. What's wrong? I'm so sorry, okay? Chief. What's wrong? Duba watet. She is forcing me to ndigare na Maitanya. Simply because Ndagamit is a little sister. Who the hell do they think they are? Saganji, Anzi, Gato Gareva. Hansen Gato Garapamba Bab. So what I say, what do really and do this? I was Maitanya no fana kuye papa because I can't send them both kunzoku kusango and kwanze kuwadzosera kwevesa apa hapana wacho ari kubatika pamba pacho uya ari kukonzesa nyonganiso. The little sister is nowhere to be found. What the hell am I supposed to do? Sakazunziripa. I don't know. Maybe that's the way. Do fana kuripa inini. And of which I'm forced to live with this.
Saka apa nyaya yacho nayo yatooma iyi. Embofunga. Saka iwe ukaripa then ndokuti maita nyawaende. I don't know. Who knows? I didn't expect this move. So who knows? Pamwe ndikaripa pacho vachangonditi zvoni gara naye nekuti mukaza. Who knows? Pamwe maybe ndicharipa on behalf of the little sister. Andika. Vachanditaura futi kuti chiripa futi pamusoro pazvo nezvakaitika kuna Vanessa. Vanessa mukadzi wako kapana chaunoripa unoripe. Aiwazve ndianofanira kutondiripa. Do you know the damage she did to me and my daughter? Ndianofanira kutondiripa munhu. Calm down. I can't be calm right now. I can't be calm. Unaona vari kupinda mumba mangu, vari kunditongerera zvese. Usanyanya kufungisa too much. Auntie. I'm trying so much not to be violent, but they are forcing me. They are forcing my hand. How can I live with this animal in my house? Ari kuuya ari kudzinga my girlfriends angu. Calm down. Zvinopfuura izvi. Let's plan kuti watoita sei nenyaya iyi because nyaya yacho better idea, please. Ndatoshaya toita sei nyaya yacho. Tell me if you have a better idea. I'm stuck. I don't know. Hapana zvatingatoite one thing zvatingatoita pakabatanya. Ndechekuti kutoripa. Kanhumbirisa mwana wa1. So unofanira kuripa for it. Kuripa kuti ndanhumbirisa mwana wevanhu. Koiwa damage yawakakoza kwandiri nekuti ndiri murume inini. Ngawachimbondiripawo damage yawakakoza kwandiri. Then we say it's cool. Izvo zvakaenda nemwana. Alright, akaenda nepamwe. Let's say akaita mwana wangu because it's been months already. Of course, ane mwana. Uyu ari kusvika nemwana wasingazive. Do you know the damage they are doing to my soul? And I don't say it out because I'm a man. Take it like a man. But here they are doing this to me. Do they think that I'm a robot? I can't be hurt. And I think it's wrong kuti vari kuforce maitanya kuti varamba vachigara newe. But nyaya yekuti uripe zvawakaita kuna Lily unofanira kuripa. Anditi. But it's wrong zvikuti zvamaitanya zvekuti varamba vachigara newe it's wrong. Quiet. Ndoripa mwana wandozodariko. Well, ndeve shiri imwe chete kana ndeve munda mumwe chete inyimo dzese. Ko kana mwana uyu andaigirwa apa. Zvirizvo the same thing zvakaitika kuna Lily futi kuti mwana asi wangu ndozvezvo sini. Nekuti vese vanongotamba ma-same tricks. Koropa rimwe chete kai. The apple doesn't fall far from the sister. Ndosaka tine ma-DNA shamwari. Mukoro watakurarama unoyu kune ma-DNA test. Make sure that before pakaitika zvinhu zvakadaro murelationship yekuti vanhu uyu amboenda kwako amboenda kapana chinhu zvaunyatsonzwisa kuti mwana ndiwako kwete. DNA is the answer. Hauzoendi chengete mwanasiri wako kuendesa mwanasiri wako kuchikoro kuti apere panguva yakuda kuroorwa kana kuti abudirira then dzimwe dzimufesi dzikuya dzichiti mwana wangu DNA test ndochiororo. Woita find out kuti mwana namaitanya ndiwako here, mwana ari kuenda Lily ndiwako here. Then tozoita find out kuti how do we go from there? Nazo DNA yakakosha zvashuwa, but yakakosha after school man. Noti after graduation effect, noti angachengete baba waziro wako. Go mukadzi wangu yakababatanya inonetsa iyi. Nyati. Babe. Nokumbera musike kuno. Ndiyo. Zibwe. 2 seconds. We have manage. Nyati. Nyati. Uya. Como kumbobata iko? Ndipedza kugeza.
so ndakuti kandigeze sinikadzara ndangani zvawanisogeza nainyati ndinozvinzwisisa hangu kuti hamusunzwa zvakanaka asi muri kugara seimba makadai mukuridza kuti muri kungosvaumburuka zvenyu pambedha kana kukuwaridzawo sikuwaridzwa nemurumongo magumbezi kudai munofuga sei tsvina idzi ndachitorara kudai neni kusina magumbezi omukazi omu chikuri kana kukilinika kwacho ndinotangira pai kana mukadzi asipo zvinhu zvaira menoka zvose zvinongoita so nainyati please don't misunderstand me handisi kukukompeina umwe warume hangu but vamwe varume wane dzimba dzavo dzakanaka nyange vari mabhachura nyange vakadzi vasipo kuime kudai chii hembe kudai mara kwezvozvii chii kwechi mumubhedha imomo magetsi ari kuenda sometimes mukadzi wangu mbosiyana nazvo izvi mukadzi wangu mbouya muno mbosiyana nemuno hauzipedzi izvi klasi ndatitorara kudainini torara kudainini pachipamwe mama apamwe taura chokwadi mama panyaya yamavinga iya nini maitanya ndinomumurova maitanya ndiye akamutsa mheremhere pana ini ndaitotirawo kubata kuti vanhu vasarwe nekuti pakaita ruzha chairo chairo dzamai ndazomubvunza ndikati iwe unongouya panapa ndongokonzera ruzha zveshuwa sekumurova handina kumbobvira ndamubata kana kumbomurova handina pane munhu ari kundidzidzisa kuti ndive munhu akanaka saka handina kumurova kana iye mukamudedza akagara tomubvunza ndakamurovera zvaatotara kwamuri kunyepa saka anenge achinyeperei manje nekuti ndakatondiudza akati makamurova handina kuzvitora zvakanaka kana ndiyewe pachako pauri ipapa handidiwo futi kutoti urohwe mazvona handidi kutorohwe iwewe wacho futi hapana munhu anonakidzwa nekurohwa saka haina handizvifarire izvozvo zvinokwana uri kuti hauna kumurova ainyeperei handiziva kana ane jelasi godo here amene handichaziva godo rei asi pane zvaiitika ongu mama ndo imwe nhava ndaida kutaurira yekuti vanga vafona apa nditete andienda kunoona kubva zvakaenda namaitanya inini zvangu taura chokwadi ndinoziva kuti upenyu hunoramba huchiendera mberi handingamire iye ndakaedza zvese mama asi munhu anadzoka akangonditiza chandana kuda kumwe zvakapera vezvitete vandifonera uko vachiti zvoni mwana wavo ari kufanira kuyozogara vachida iye vanesa maitanya ari kuda kuzosvogara pamba panapa nemi zvekumanikidza pamusaka pekuti penhau dzakamboitika kumashure kana nini saka vatondimanikidza kuti ndifanira kusvogara naye aminoti munoona zvakamira sei kuti tinoita kuita rudo rwekufoseridzirwa rwekumanikidzwa here ndaitofunga kuti zvinogumira kumafirimu atinoona ekuindia zvino kana zvadaiswa mama munofungewo nazvo inini handiri kunyepera inini zvinhu zvakafanana nezvekumanikidza izvozvo izvo ndo handitozvifariri zvachose nekuti zvinhu izvozvoka ndo zvinozokonzeresa zvakare kurwa ikoko nekumarana nekungoita mimwe miromo isina kana nebasa risi handizvone zvinhu zvakanaka mune muchimbomanikidzirwei plus chii chiri kuita kuti vade kukumanikidza izvo nyaya dzinongotongwa dziri padzo dzega iwe wakazvigarirawo uchizviitira zvinhu zvako ini ndakamboedza ndakataura nemi kakawanda ndichiedza kuda kuonesai kuti mugarisane zvakanaka muwirirane mudzokererane mugarisane semurume nemukadzi zvakanaka nokana musina kuzvigamuchirawo izvi zvekumanikidza ini handidi hangu handikurudzire zvinhu zvekumanikidza zvakare maitanya is still my daughter handimuregedza achipinda munjodzi ndakatarisa handidi mwana wangu kuti agadzikwe zvekumanikidzwa futi kunge fanika mwana uya abva apererwa ashayirwa kumusha kuri ikoko anogara kana imi handi muri kuti you move on
iye also she can also move on zvomutadza kuindira mberi neupenyu chii kana matadza kuindirana matadza ndizvozvo ndazamawo pandinogona but kana musinganzwi hapana zvandokwanisa kuita but yekumanikidzana ya ndine urombo mwana wangu hawi kuzogara achimanikidzana kana dai vakanga vabvumirana amenuti kadari tumadari twavo vagara nani ikoko inini samai nekubereka maitanyi handina mwana anouya achimanikidzira kugara pamurume asingamudi nekuti zviri kuratidza kuti iwewo wacho hausudiwo futi kutoda handidi not when I'm still alive. Tiri kuirana zvakanaka izvo zvakanaka nekuti zvinhu zvekufoseredzera hazviiti. Aiwa zvinaka hazvitomboningirikira hazvi plus chimwe chinhu muupenyu hunongoenderera mberi munofanira nyangwe masiyana kudaro nyangwe mukasangana siyanai zvinoita kuti kana masangana munomhorosana kana pakaita dambudziko mwana akarwara kana chichaitika munofambidzana muchiwirirana nekuti ukama hauperi kana makaberekerana vanhu chokwadi saka siyai peukama chokwadi marana enyacho musiya pechi peukama chokwadi mama aipapa mareva idi siyai peukama aiwa notenda mama aiwa zvakanaka notenda ndatowariti kuti zvino zvazvadai vanoda kutopinda mheno munotaurirana atete vako ivapo muchafonderana muti maive munhu vati ini mwana wangu handina basa kuti zvakadii zvandomuda ari mupenyu handizozivi kuti munozoitana sei kana akauya pano achigara zvedhinya izvo zvamukutaura izvozvo mashoko enyaya mama ada kutombobikirwa kana kamupunga nekahuku kechibhoi chagarira izvozvo kariko kahuka ndakabhoirisa ndaichitomboita zvangu ngano nevazukuru vangu ndaona manonoka kudzoka nyaya dzadzina dzakakura mirai mama kahuku kechibhoi kana zvakadaro batanya kungondibatira kana kuuraya mutozongotakura ndinobikira mberi kana karipo zvakanaka no problem sezvatataura kuti ukama ngauzare uripo chokwadi mama isu amwe tiri vanhu vekuda kugara tichifara chokwadi izvezvibhakira nemadzidzo atidi aiwa saka toita saizvozvo mama uye vana venyu muda kuvaratidza unhu hwakanaka vana venyu ngavakure vachiona unhu hwakadii hwakanaka kubva kwamuri iwewe naiye maitanya wacho kwete kungoona pikicha dzekungomarana muchimwaraurana muchidhonzana tindebhuyechi azviite vana vanoti chiko ichocho ngavaone muchisekererana muchimhorosana nyange makarambana havanotozvisheya kuti pochichiutura nzvimbo nerufaro rufaro chinhu chakanaka chakanakisisa mukati meupenyu ende chinoita kuti mufudze mhuri dzenyu zvakanaka kana muine rufaro mashoko makukutu zvakanaka hachatoti huku takuita mbudzi aiwa zvakanaka gadzirisai henyu tione